Mascara say, guys. Are you okay? I'm right here, guys. Right here, when I'm on diaries. But can I want to go down? But can I should die? Sagari, no, nyaya kana chabo mirana do sokudza inyaya yacho kana abvuma kuti muzo nyaya chasi zvakangoma zvinoitwa nevarume ava maboyfriends enyaya zvakaoma, right? Saka ndozodzima manje because ndichada kuzoishandisa kuita paGPS kuti ndikwanise kusvika mumba kwake kwandikuenda because handikuzivi angondisendera location. Saka ndingoti because ndokuda kuzodzima ndakuisa GPS bedwe nemuya waMwari nemuya werudo. Anditi vanhukadzi kana uri mukadzi mukuru, anditi maiwo vakuru, mukadzi mukuru, musangofamba muchitituka mumastreet bedwe. Hauna mbotadzirwa, hauna mbotukwa, haukodzeri kutiudza kushata nokuti ndakasikwa nemufananidzo waMwari. Handina kuzvisika. Ende musati matiudzawo kushata kwamunenge tichitaura mumbotanga mazvitarisawo bedwe. Musati matiudza kushata kweduku mumbozvitarisawo kuti imi vacho muri kukodzera kuudza vamwe here kushata. Musati mataura kushata. Shuwa ndavhunduka munoziva ndatakatosazera. Ndavhunduka mwana mudiki auya chini SIS MELLY mai ava munovaziva. Ndosati hamudipuwa zvinhu zvekumastriti asi mai ava munovaziva. Ndikati mai vekupi? Ndobva ndipapisha kuti ndivazivini. Anoona zvikanzi tokumbura kuti muvabhloke kudiaries. Ndikati haungangobhlokeka munhu guys usiri kuziva chinhu. Ndabva ndaita curiosity kuti kochi. Ndikati vaita sei? Zvikanzi aiwa musati bvunze zvakawanda. Muti hamudipuwa zvinhu zvekumastriti ingobhlokai mai amakanyarara. Ndatozodza nemwana ndikati aiwa kamwanangu wauya ukati ndibhloke mai ndovabhlokeriko kana mune mapersonal agendas enyu amuri kunetsana woda kundishandisa ina ndivazivi mai ava saka unoti ndivabhloke kuti vaita sei. Hanimaona zvikanzi kana imi just trust me vabhlokei. Ndikati kana ndingavabhloki ndakutoda kutoziva kamanje maudziwa guys kudaro waunotoziva kuti chichikuitika kwai ubhloke zvadii. Hanimaona zvikanzi ndikati ndipe screenshot yacho vari kuti kwadzi vanga vachindituka ndipe screenshot. Zvikanzi screenshot handingakupii. Ndikati aiwa ndipe screenshot handini ndikukumbira ndinda kukumbira screenshot wanichindipa screenshot ndizvionere ndoga. Ndonyeziva kuti mai ava vaiti chino tena ndivazivi vabhonya zvaura kuti kudii. Mwana yakati ndirai Ndikupei screenshot munoziva ndo ini guys zvakaoma muzati ndangoperegwa ndatuseka tinaividwe ava mai rekandivaisawo pagrupu handivazivi asi ndambotaura navo rega ndingovaudzawo pagrupu sezvokuti kwavari kumagrupu kwavo kwanga vachindituka regawo ndivaudzawo pagrupu kuti musadaro mainini kana kuti vakoma hazvinzarwo zvakaipa muri munhu mukuru mainini kana kuti vakoma. Ndakatarisa munogona kuti enye vakoma mheno kana kuti muri mainini amheno zvakaipa. Hamudaro mwe mukadzi hamuziva hamuudzi munhu kushata mainini muri munhu mukadzi. Gadzirisaiwo crown yangu kana ndakanganisa. Come and fix my crown kana ndakukanganisira kuti mondudza kuti kushata. Handiti hamutauri pajekere nezera renyu. Onai mwana andipa mwana nditsondomuka 21 22 chai mwana wezera renyu imi ndiyauya akandipa screenshot kuti saima yavo munowasei iko zvino izvi ndakanda ndikati musadaroka because handivazivi kai vabva vandinga kuinbox izvozvi vakutondithiretenda kuinbox uye zvakaoma vakutondithiretenda kuinbox vandinga kuinbox guys. Zvikanzi kurumizai bvisai picture yangu yamakanda iyo oro azazviperi mushe unozati ndaputika nokuseka izvo zvako ndasinganodi kuita live kana varatireka nditombo pakapasaiti ndichite live ndivaudza kuti vakoma mudaro isi hatisisiri vakuvhundisikwa vaya vakoma. Isi vakatarisa pamwe vachiti tisi vaya kuvhundisikwa here isu tisi vemathreads here kana makanditarisa vakoma chaiko kana kuti mainini ini ndobva ndavhunduka thread yekunzi kwai hazvipere mushe imimi chaiko makazvimirira muri one munozoti hazvipere mushe vakomaka mainini kana kuti vakomaka musadaro so zvakaipa musadaro kuenda kunotuka vamwe vanhu kwamunenge mutuka vamwe vanhu kuchaunga uko kana moitigwa the same thing chamuri kuitigwa chamuri kuitira vamwe mimi moti kwai hazviperi mushe hamudaro. So animona hatisi type inovhunduka kuti wachienda kuti kudino kuti hapana chatisina kuitwa pasocial media hapana chitsi
zvisina kuitwa kuti chazovhunduka nhasi kuti anzi mungandidai usadaro. Kana chikubvisirai picture yenyu ndikutokubvisirai picture yenyu out of kundoga kuti I don't want to be like you. Hanmona nensingasendi because ndikaramba picture yenyu ndakaichengeta paboka ndatozofanana nemi somehow ndatove toxic semi ndozvandogona kungosita reason kuti ndozvidzora ndobvisa picture yenyu not threat yamunenge mandisirei kuti anzi hazvipere mushe. Ndati ndikuudzei pavanhu mozoti akanditya ndakati ndikanomuudza kuti ndisakurumidza ndika aiwa kana ndiri kubvisirai I don't want to be like you chete because ndikaramba ndakaposta picture yenyu mukatukowo nevanhu ndatofanana nemi zvamuri kuita izvo ndatofananawo nemi exactly. Hanimona ndo reason yeke kuti ndogona ngokuposta 10 minutes ndokubvisai zvangu. Hanimona kwete kuti munenge mandivhundutsa handivhunduki mai vakoma kana timaini handitokwatikana kana kunyarara kusikupusa kuda kunyarara kuda. I'm choosing peace over violence. I'm choosing my peace. And mazera edu acho hazvichaiti kuti tionekwe tichita back and forth chidzonzana nekutukana hazvichaiti. Mazera acho hachaiti. Ona ivana vari kuti grammatics inshoti very vana vezera redu ozondiona ndabaya bhatani ndiri kutukai kana ndadai hazvibudi. Handimoona hazviiti. So that will be the reason handichabvisira picture renyu vakoma kana timainini kuti I don't want to be like you. You are toxic. Chinjai unhu hwenyu zvakaipa. Musaudze mukadzi munhu asagona kuchinja chinhu paari kuti wakashata. Saka ndichinje papi chindiudza kuti ndiite sei kuti ndinake semi vakoma. Ndoita sei? Chindiudzaiwo kuti ndoita sei ndoenda kusejari here kuti ndinake ndifanane nemi ndinde kunobayiwa netsono ndichichekwa kuti ndifananewo nemi makanaka. Ndodii nai mukoma kana kuti maini ndoita sei? Chindiudzaiwo imi pachenyu imimiwo semukadzi mukuruwo makazvara. Ndaona dumbu renyu iro kuti makatozvara handika ndoitawo sei? Bullying yakadaro mugara apa ndaona kuti munogara kuma western countries handika kuma first world countries kusingadiwi bullying iyoyi ndokwamunogara. Pokuti mwana wenyu akabhuliwa kuchikoro chaiko munotoenda kuchikoro kunota fight ikoko but muri kuda kubhula mumwe mukadzi vamwe mbuya vakaitawo semi notise tiri mana mbuya ka ndendatukwa nemwana mudiki handaimbotaura kana ende vamwe ndofunga mwana mudiki anga asingatombondipiwo kana screenshot anga asingatombondipiwo but avhundutswa nezera renyu ndoramuvhundutsa. Zera renyu ndoramuvhundutsa kuti apa muri kukunze kwenyika vakoma musadaro mungozviregerera wenyu musadaro. Zvakaipa serious zvakaipa mukoma musadaro. Ndozati varimo mucomment section vakanaka vanhu havadyiwi nyama isu vakashata tidyiwi nyama tingofema mweya umwe chete mukoma tiringorarama zvakafanana mukoma hapana kana chakambosiyana tingoenda kutoilet tinogara patoilet city tese handimoona tichingogwara tingoenda kuchipatara tese tongoita zvinhu zvakafanana kana mukafawo guva ramunongocheregawo pamwe tinge dori panext nepanext hakuna anoziva munongovigwawo muvhu indongovigwawo muvhu. Saka kunaka kwacho kwamabva manyanya kupembedza kuti munhu ashata ndekupi kunge munovigwa kumakuva enyu moga kana kuti mimi mune denga renyu mogara munopinda rakasiyana neredu. Nderipi denga renyu ramunopinda imi rakasiyana neredu kuti muchanochengetwa kwenyu moga imi kana kuti muri kudya chikafu chenyu moga chisingadyiwi nevakashata kana kuti muri kuvata pamibhedha yenyu mega kune yakagadzirwa yakaideya yakanaka yamunovata imi moga. Tizvizivewo kuti kune zvevanhu vanone vakanaka vaisiva kume kushata rekai tizvivatire pabasa. Ndezvipi koma musadaro zvakaipa. It's very wrong. Hamudaro muri munhu mukuru hamusi mwana mudaro imo ndotokurespectaiwo kuti mukoma kana kuti maini muri munhu mukuru. Ndaratasa picture ndotofanwa kutongokuremekedzai picture yega inoita kuti ndikuremekedzei. The picture alone that I saw inoita kuti ndikuremekedzei. Picture yenyu yega inoita kuti ndikuremekedzei. Musadaro it's wrong. Musadaro it's wrong. Hazvidi kudaro hazvitombodi kuti tidaro anokana tonunurira vana ava sei tovarandudza sei kana vachitukana vana kuti aiwa zvakaipa tinovarandudza sei shuwa vachiona isusu machembere achona tichitoita exactly the same thing kutonokuzirira kunofara mukoma kana timainini mukoma imbogarai pasi munyatsozviongorora garai pasi munyatsoita introspect garai pasi moga henyu pasina boti kudii zvigarire henyu pasi mega munyatsozviongorora kuti pati yewe ndiri mai vakaita sei ndiri munhu akaita sei ndiri mai vakaita sei zvimwe hazvitobodi unoda ngozvongoda kuti wega ngozvigarira pasi ngozvibvunza kuti yandiri kuita ndiyo here mwana it's wrong. Mufunge zvakaipa ndozati murimo mucomment section
and handina kuuya kuzokutukai kuti handina wandatuka. Ndangoya kuzokuti ndikudze kuti ii zvakaipa mukoma. Ndichabvisa picture renyu, but ndichibvisa picture renyu ndiri kubvisa out of kuti I don't want to be toxic like you. Ndiri kubvisira izvozvo chete. Hanimona, because kutorega muri pamuchitukwa nevanhu ndatofanana nemi. Handisi kukubvisira kuti mandituka, manditi kwanzi hazvipere musha aiwa. Handizvo zvandiri kubvisira vakoma. Handizvo kana. Ndichabvisira chitongoti ndati ndikuadresei pano sezvo mamuchindiadresawo kuvanhu kama muchindituka kuvanhu. Handiti pamberi pechitawo pama muchinditukirawo. Indo chingokuudzaiwo pano pavanhu. Handisi kutuka yangu ndingokuudzai kuti zvakaipa. Ndingokuudziraiwo pano. Hanimona, zvapera. Tinogara chitaura kuti women empowerment, let's try to fix one another's crown one. Togara chiudzana izvozvo one. Hanimona, asi musati manudza kushata muzvitarisewo mukoma. Tinenge takangofanana hedu, kungozoti henyu mazonyanya kuve light kuzora kundidarika henyu. Mazonyanya kuzora zvekuti kundidarika plus imwe handi muri kuchando here, saka nekuzora kana wedza dzekuchando idzi dzinyatsobvuma ka zvokutodaro. Mazongonyanya kutsvuka kundidarika henyu nenyaya yekuti haiwa muri kuzora. Hanimona, asi kumwe takangofanana hedu, hazvina hazvo mboipa. Takangofanana samuzondudzi kuti ndakashata nokuti ndiri pamberi pekamera pamunondoona everyday. Imi hamuindi pamberi pekamera, zvakangoipa kuti mundudze kuti ndakashata. Ai guys, mukoma wangu kana kuti meni nongo enda munovaona guys. Sure, takangofanana mufunge. It's just that kuti ivo vazongonyanya kutsvuka havo plus usati munhu anozora mafuta mawo kumachando uko unoita vheti unonaka mai mwana unonyatsoita haikona. Hanimona, ndisitopisa wakaisa kuti izvozviziva ri kuno kunhasi riri pa 48 degrees. 48 degrees nhasi mukuwa ekoni kutoti 48 nharo chetedze kungoti hatiregi asi kuri kupisa. Hanimona, saka musazodaro mukoma. Takangofanana mufunga hapana nyana mbona mino. Ndatonawo mino yenyu yakasvika uko kwamutokoko. Ndikati kuti vane mino yakasvika ubruwa yewani kuva ri kunditukirei shuwa. Ndikaonawo miromo yakatokura kuinda uko. Ndikati kumuromo yavo kovaita sei. Ndikaonawo bhodhi yakatodai. Ndikati kuzvo takangofanana kuva ri kunditukirei. Zvangondinetsa izvozvo. Zvakaipa mukoma. Zvakaipa mudaro. It's wrong. It's wrong mukoma. It's wrong, very wrong. It's wrong mukoma. Mudaro. Mudaro. Aiwa mukoma wangu amukana timainini amudaro aiwa hazviti. Guys, ndakuda kusa GPS guys. Ndakuda kusa GPS saka ndakukata live andika stay tuned. Anditi ndakuda kusa GPS saka ndakukata live ndokubata guys andika batai.